Tinokumhoresai muri yeZimbabwe. Nhasi rimwe zuva. Today is just another day. Tinozviziva kuti vazhinji vanga vakamirira chirongwa chino, naizvozvo tauya nacho. Rangu zita ndinonzi Andrew Wekwaneshamba. Senguva dzese ndinofamba nesitandwa Sami. Utini sitandwa? Ngiyapila unjani? Mina ngiyapila. I hope silitholele kahle emakhaya njengazonke izisuku ngiyawazithathe limelele ukuthi libe kwazi libe updated ngokuthi kwenzakala neDrumas Media. I hope before nxa kuyikuthi uyaqalisa ukubukela, make sure that you subscribe. Subscribe. Exactly. Subscribe. Sengikhulume kakhulu ibizo lami ngu-Opha Mpofu njengazonke izisuku sihlala sikhamba sibabili lo-Andrew Neshamba. Ulise Andrew. Inini ndiri boss wangu. Nyatauya nayo nhasi kandohombe apo tiri kukunzirai top 10 yana sekuru nemadzimai vanobatsira. Exactly. Namhlanje like into esiyilandileyo namhlanje besilalo ukuthi sililethele top 10 yabokhulu labogogo owesekuru abakwanisa ukuthi belincedise. Patiri kuunza ka top 10 toda kuti tikuudzei kuti isusu hatisi kuti ava havana mapowers, ava havana mapowers kwete, vese vanobatsira zvakaenzana. So lapho nxa sibuya ku top 10 asike thina isithi esikhetha ukuthi hayi phela lo yakwanisa lo ngalama powers, but hayi bonke bafanana, but uyakwazi ukuthi lapha kulo number 1 khona kulo number last. So nekuti ka zvimwe zvacho ndingade kutanga hangu ndichikuudzai kune vamwe vana sekuru vaita maproblems ekuti pava kubatsira vanhu paya vanhu vaizotifonera, ndajikirwa mari yangu yaenda yadi asi kubatsirwa kwacho zero. So lapha nxa sibuya kubo top 10 yethu ukuthi libe kwazi ukuthi ngobani nothi abakwanisa, but libe kwazi ukuthi ngobani abanceda, because izikhathi eziningi siyathi nxa sesihambisa abantu inamba kubo sekuru o sesinike abantu inamba sebebuya futhi sebefona ukuthi asincediswanga, imali yami idliwe, into ezinjalo. So yikho sithe complaints hobo amaningi kakhulu, so ugcina ungasachazi. Saka isusu top 10 yedu tiri based ne high number yevanhu vakabatsirwa vachiti sekuru ningi ndo vanogona, sekuru ningi, madzimai ningi ndo vanogona, vaphenduka kungera ma complaints. So tina i-top 10 yethu iya ngokuthi umuntu oba lama numbers o lapho esabakwazi khona ukuthi hayi asahambisa osekuru o sahambisa abantu but hayi sincedisiwe, akula ngitsho ma complaints. That's what esikwenzile ukuthi likwanisa ube kwazi i-top 10 yethu. Regai tichitanga pa number 10. Pa number 10 pagere sekuru vanezita rinonyadzisa kutaura. Anonzi Sekuru Matu. Sekuru Matuzvi. Sekuru ava tangade kukutaurirai nezvavo ndechekuti vanowanika vari out of Harare naika vari kumutora shanga. Sekuru ava vakabatsira vanhu vakati one day. Asi weakness yavo yaningataure kunonoka kuresponda kuma clients. So Sekuru Matuzvi simfake ku number 10 ngoba kulama reasons ukuthi number 1 ukuthi uhlala out of Harare, number 2 wancedisa sibili abantu abaningi but ka respond fast kuma clients akhe. So yikho i-weakness alayo. Asi mishonga yavo bolato. So yikho ingene waba ngu number 10. Ini ndinonzi Sekuru Matuzvi, ndiri murapi, ndakatanga kurapa gore ra 1970 ndichiri jaya, ndisati ndasvika pano pandasvika kukura zvino ndaakuma 77 years. So number 9 isilova ni Andrew. Pa number 9. Pa number 9 muri yeZimbabwe ndingade kuti ndikuintroduce number 9 asi moyo wangu usina kufara. Munhu wacho akashaika, atone mazuva mashoma ashaika ndigogo Musafari, gogo vepaDarwin apa vaibatsira zvikuru kunyanya nhau dzembereko, kunyanya vaya vanenge varoverwa vanhu nezvidhoma vaitandanisa. Saka tine urombo nekurasikirwa kwatakaitwa nagogo Musafari. So number 9 wethu ngugogo Musafari.
and then sibe lo hlupho kakhulu ngoba uhle wasidlula ngesikhathi esinje. So hayi silokudana kakhulu ngoba ade ncedisa kakhulu abantu abaningi, especially laba abangakwanisi ukuthi bebe labantwana, kade kwanisa ukuncedisa ukuthi bebe labantwana. So kade siba lama results amahle ngoku kumsafari, but hayi silobuhlungu kakhulu. Tinobati Zororai murugare gogwanzi vakangorwara nguva diki postmortem yakutaridza kuti pachiropa hanzi pane matombo, hatizvinzwise zvinhu izvozvo kuti zvinenge zvafamba sei. Hazvinonetsa wesi kana abantu besevenzelana labantu, so kana uchishanda nevanhu izvezvi nyaya dzezvidhoma idzi vanhu muchitumira hatisi kuti vakaurawa nezvidhoma aiwa, asi tiri kungotaurawo hedu kuti zvinoitika izvozvo kuti isusu venyama tinenge takushandisika kuti matombo anozopinda sei mumwoyo munhu achizosvikira kuita sei kufa. Saka tinoti Zororai murugare ambuya. Zita rangu ndinoti Fridays Musafari. Kusha kwangu ndobva muDarwen kumbura. Inini handisi svikiro, handisi muprofita, asi pamishonga zvangu ndinoziva. So sesihamba phela ko number 8. Okay, so suka ko number 9 sesiya ko number 8. Number 8 wethu Madzibaba Daniel. Though I wanted to nditaure, but taurako Madzibaba Daniel number 8. Ayo, you just tell number 7. Okay, but ndataura already. Okay. Kuna Madzibaba Daniel chandingade kutaura nezvacho kwavari. Munhu uya abatsirawo zvakare vanhu vakawanda. Asi ndo zvimwe zviri fani izvo zvokuti vanobatsira pachivanhu. Exactly. Vachibatsira futi pachipostori. Ini ndinonzi Madzibaba Daniel. Ndiri muchitungwiza. Bata basa remweya. Batsira vane matambudziko akasiyana siyana. Vanga vari kunze kwenyika kana vari muno muZimbabwe. Matambudziko akasiyana siyana, vanorwara, vanonetswa nemweya yakaipa, vanonetswa nedzingozi, vasingaite vana kana vakaiswa mweya yezvikwambo, kana dzimwe mhepo dzakasiyana siyana. Pa number 7. Handidi kunyanya kutaura nezvazvo pa number 7 baba mudzimai wangu. Ndichakuudza hangu chikonzero chacho kana ndada hangu kutaura. Akati vana mbuya vanopira matare. Oh, sorry sweet. Sorry. She's just another lady. Pana mbuya mhokore. Ndingati mbuya mhokore, strength yavo even pa phone vanokwanisa kukuudza matare ako. Kunyaso kutsanangura kuti zvakamira so. Uyezvo vanokwanisa kubatsira. But strength yavo nje matare, yes. So umbuya makore oku number 7 yena strength sakhe mokore. Yes. Strength sakhe sikuthi ekuyenzeni inkathe, ekwenzeni ukuthi ungamfonela ufuna ukuthi ekuncedise, ekubonela ukuthi kwenzakalana empilweni yakho. Uyakwazi kakhulu, like ustrong khonapho. So nxa ufuna ukuthi umfonele ekuyenzela inkatho ngefoni o umlanda, hayi lapho uyakwazi ustrong kakhulu because mfaka waba number 7 very strong. So uyakwanisa lokuthi ukwelapha, uyakwanisa ukwelapha, but ma complaints futhi mashoma. Mashoma vanhu vari kunze kwenyika vakawanda vakataura kuti zvangu zvaita zvaita. So tina ma complaints avela from umbuya mokore. So maluchwani kakhulu, maluchwani sibilo ukuthi abantu noba abaphandle abanga overseas bafuna ukuthi hayi ngiyaqinisa uyabona. So ikho number 7. Yes. Takuda kuita tichikwedera ku top 5 naika. Yes. Pa number 6. Pa number 6 tinani? Pa number 6 tina Sekuru Phiri. Sekuru Phiri vanowanzorwa matara avo ari pamhondoro apo uyezve muno muHarare. So Sekuru Phiri inkatho yakhe kumamatare uyayenza esemhondoro kona pa eHarare. So kuizi ukuthi sim-access njengeDrumas. Vanobatika nyore. Sekuru Phiri manje strength yawo iri kuzvikwambo. Yes. Go back to sender. So Sekuru Phiri is like lapha aqine khona ukuthi Thabwini
izikwambo ondofa ukuthi ebuye ezobakhipha emzini kumbe ngaphi anyway akwanisa uyakumbizele khona hayi khonapha ustrong kakhulu uyambiza kuphela yena uyabuya netsananguro dzavo futi sekurupiri vaitaura kuti kana ndikakugadzira inini andida kutamba newe futi danger warning sign. Yeah, so kana ungafuni ukuthi ulandele izinto makumbu landele ngondofa ayisekuruphira ayakwanisa khona phekho esondela nje ku top 5 khona even engunumber 6 nenawo futhi idzodzi dzekubvisa vanhu vanenge vakusungirwa mhosva dzisiri dzavo kuvharwa majeri sekurupiri futi yakwanisa. Yes. So just nxa ufuna kune hayi yakhuluma lathi sikudingele sekurupiri ngatimboimbaka Drumas Media ndizawugone kuimba show like we are supposed to teach nendebe. Yeah, no tichataura navo. Okay, vagotirovera nendebe isusu tiri kusara. Zimbabwe regai timbonwira mvura. So kachasi nje sesiyathukuphumula sesimelele kuphela icream elandela. Okay, namhla indaba esiwe ngayo ukuthi abaningi nxa befona bathi hayi babe bebuza obekhalakhala ngendaba zemali esabe sizicela nxa lifuna ama numbers. So i-issue yemali ukuthi nxa lifuna ama numbers abo sekuru o abokhulu abancedisayo sesifuna ukuthi sisebenzise imali yona leyo nothi sihambe siyebona sekuru bangikhona sekhuluma labo sikwansela ukuthi sibe le wifi ukuthi si-upload in ama videos enu si-upload sekuru bona labelabeli babona ku YouTube. So i-issue khona lokuthi senelise lathi ukuthi siphile lama offices ethu ebhadalwa into enjala ama rent and everything. Whereas ayisikho ukuthi sisebenza sodwa sibanengi so sebefanti sibhadala isebenze sebesilazo sebesihamba lazo labantu ababe behind the camera lingazakeli baboni labo babefuna ukubhadala. That's why sebesithini uthi siliniki number lethanini imali. So I hope you enjoy. Just stay safe. Vadiwa vatariri munogara muchitaura nesu muchitibvunza hanzi munobhadharisa mari iko munombobhadharisire aiwa tangoti tingokutika nepadimbu mungoziva the reasons why tichiti nhamba dzana sekuru nhamba dzana ambuya nhamba dzemadzibaba nana madzimai sei tichidzibhadharisa. Isu Drumas Media tinosangana nematambudziko akawanda kuti tinge tichibuditsa mavideos ana sekuru amunoona aya vamwe vanoti tinofarira chirongwa saka tinongoti paya panongoti munada nhamba ndopanombobvoka ka support system kenyu. Yes, tinokufarirai vadiwa vatariri veDrumas Media nekuti munorama muchititsigira kavi kedu katinocheja kadiki diki zvako asi ndokaka kanotibatsira kuti paya patinoenda kunzvimbo dziri kure tinowanuka kamari kefuel paya patinoti katoda kuuploada kuno kuDrumas Media tinoshanda takawanda ndoziva kuti munowanzoziva mukoma Andrew namusisi opaka ndo vanogara vachibudawo kumberi kweTV asi kune vamwewo vakaita seni tenge tiri behind the scenes kozoitawo vanoedita kozoitawo vamwe vanonyora mabhuku takawanda saka tinenge tichingoti ka support system kenyikako ndokanotibatsira tinongoramba tichingokutenda nekutsigira kwamunoita Drumas Media. Remember Drumas Media taking you to another level. Kuendera mberi kwatiri kuita muri yeZimbabwe tirimo muchirongwa tisati tatanga kukupai vagere pa number 5 ndoda kuti mumboona ka video kari kutevera. Iweti kubazere zvakavire iwe varachikana kurera vatsare vatsoke kubasarire kwako ndatitora batuzvebwa uri kutizwa nditsvagire tochirebwa watizwa duzvi ukutizwa vauya kubatare vadzveka vatare ndikuda duzvi rebwa uri kutizwa otsvaka chibhodhoro chedovi uri kutizwa otora duzvi rebwa uri kutizwa kana vasvika vauya nokukasha vakuita zvinogara zvakadaro uri kutizwa ndoda duzvi rebwa roiswa muchigaba omuka zose tirabuda uri kuchukudza duzvi rebwa riri mubvura uri kutizwa vasuwa batara anzirembwa vazviita gogosoko vari pa number 5 iyo pheli cream yethetesangena ngayo libone vele uthi la icream ukuthi ufunani cream tart hayi phela unzima kuna gogosoko chandingadi kutaura ndechekuti vakayamurawo zvakare vanhu pamafoni
vakabatsira vamwe asi kuna vamwe vaizongokomplainawo. Chimwe zvinhu chandingade kutaura mhuri yeZimbabwe ndechekuti chinonetsa pakugeja vanhu vedu ava ndechekuti dzimwe nguva mumwe anobatsirwa, mumwe aenda ipapo pakari pabatsirwa mumwe otadza kuita sei kubatsirwa, otadza kuziva kuti zviri kumbofamba sei. So kuva nzima ngoba ugogosoko esiqeda kuphumisa ividiyo yakhe uyancedisa kakhulu abantu abaningi kodwa okusuka kube luhlupho ukuthi abanye bahamba bencediswa sibili befona ukuthi aDrumas Media sincedisiwe sibili kube labanye futhi abathi abancediswanga so sigcina sibale confusion. Zvinobva zvaconfuse kuti munhu anogona kana kuti haagone asi basa rinorohwa. So tiri kuenda panumber 4 lokhu ufuna ukukhuluma ngogogosoko. Ndiyedu panumber 4 vangazondirowa vakandibata cheperedza mvura iwe. Panumber 4 tina Sekuru Makombe vatakaburitsa tichiti chiokoto replacement. Sekuru Makombe ndingati nene strength yavo iri padzosa zvinhu zvabiwa kudhira nezvezvikwambo izvi uye zvinobatsirawo zvakare pafoni kune vanhu vanenge vari kure kure. So into esithandela Sekuru Makombe labo bonke abantu abasincedisayo ukuthi uyancedisa ngamafoni, uyancedisa abantu abatshontshelweyo, uyancedisa into eziningi kakhulu. So hayi ikho kunumber 4 vanogona sekuru ivava asi dambudziko ravo rimwe chete vanodhura. Yeah, so I think inini Andrew I've got ndandine mumwe munhu akati ukaona zvinhu zvichidhura kune quality kozi kana zvakachipa kuna quality manje quality inonetsa kana kuti sekuru ivava vanorombesa futi iva vanorombesa. So unoona kuti zvimufambira because ngeke kurombese umnike imali encane so azviti kuti kurombese inini hangu njenze kuromba idzedu eka ipapo handipo apo. Zvakadaro mhuri yeZimbabwe regai tirambe tichikwira ladha makata tichisvika kune vari kumusorosoro. Mune ipi sekudimi mune vakadzi vaka ndosaka izvi ndo zvamama ifana kutanga matoziva kuti munombozviita sei kuti muite vakadzi vakawanda nokuti munowakwanisa here wese ivavo. Ini ndototi handida kutoshota mukadzi zuva rega rega ndakasimba zvangu handide kutoshota asi kamba ndanzwa kana ndanetozva kune basa asi chero ndakaneta handizotadziba nokuti kuti mune mushonga inoshanda sei. Mukoma neshamba ndikakupai mushonga wemusana kana kuti wokusimbisa nayo watinotowana baba chaiwo chaiwo mutauri mataurira muri kuita iripo mushonga yokuti kana maakubva panapa tichakupai mumbonosemburawo kuderi. Saka mune Zimbabwe musateerera izvozvo ini ndiri madzibaba. So sisi yako number 3 vamunokomborera ndo vakaita sei vamunokomborera ndo vakaita sei unokunda mwanangu mwari vachidaiwe unokunda mwanangu mwari vachidaiwe unokunda mwanangu mwari vachidaiwe vamunokomborera ndo vakaita sei. So number 3 sino madzimai dziva. Madzimai dziva vari serious pabasa ravo. So serious. Asi zvakare vanoita samadzibaba Daniel. Vanorova futi matare echivanhu vorova futi kuchechi. Asi madzimai dziva vayamura vanhu vakawanda vari strong zvakare pamatare avo pakukuudza kuti dambudziko rako rakamira sei vanogona uyezvo vanogona kuribatsira. Exactly. So umadzimai dziva lese ngenela number 3 umadzimai dziva uyasebenza noma ngafuna usetshenziswa isintu uyakwanisa ngafuna ngechechi uyakwanisa. So make sure ukuthi nxa ufuna ukukhuluma naye yakhuluma lathi of which umadzimai dziva serious umama sibilo ozinikele emsebenzini wakhe wokuncedisa abantu kakhulu. Ma complaints mashoma. Mashoma. Kwatiri kuenda ukoko. Chiri kunyanyita kuti vanhu yava vaende pamusoro peladha inyaya yema-complaints anenge ari mashoma. So amadzimai dziva kukaluchantisi kuti sibe lenkinga zokuthi umuntu esifonele kuti hayi angenzelwanga kuhle hayi userious so serious ngomsebenzi wakhe.
Pazindofungidzira kuti strength yavo iri more kuchechi kudarika kuchivanhu. Kuchechi anonyatsoita. Manjuzu vakasvitsa akawanda. Takatarisa vari pamakamera hatisati vaburitsa madzimaidziwa. Vazhinji mungatenge kuvatsvaga aiwa hatisati vaburitsa. Ichakwana nguva yekuti tiita sei? Tivaburitse. Bhora pasi. Mushonga wokuti munhu aite mari iwo usingadeuri ropa hauzi wokuromba kana riri dare rangu. Ndine miti inogeza jambwa nemunyama inoita kuti munhu mhanza yake inge ichivhurika kuti anokwanisawo kuita zviri kuitawo vamwe. Sezvinoita kana goridhe, vanochera goridhe vazhinji vanorishayiwa vamwe vachita mari nekuti nzvimbo dzavanenge vachinochera goridhe kuti vaite mari dzine mari ndadzo. Saka dzinotoda kutanga dzatokumbirirwawo zvakare kuti goridhe mukuto unge uchibuda. Saka vanhu vazhinji vanenge vachitiwo kuromba ndokunoita kuti munhu aite mari kwete. Dzimwe dzenguva kuti tinenge da kutanga tavheneka kuti wewe hapana here mashavi ari pauri. Unogona une shavi reuvhimi, shavi rekushava. Shavi rekushava iro rinogona kutokusunga kuti iwe usaite mari nekuti rinenge richiti mari yauri kuda iri kuda kuisa pai. Unenge usina zvinhu zveshavi reuvhimi, bhegi renhava, ndiro yacho, utane museve, jira reredzo zviri kudiwa neshavi rako rodzimba kuti unge uchinoita mari. Takuita tichisvika kwacho ikoko kumusoro. Panumber 2 pane Muyera Shumba apa. Chimbotaura kuti ndiani. Of course Muyera Shumba. Sekuru Murambwe. Sekuru Murambwe tingati isusu strength yavo iri kumishonga. Zvematare zvekukupa matare asi kana uine dambudziko rako uchiti ini ndorwadziwa nezvakati, ini ndinozoitwa zvakati nezvakati, kumishonga uku mbinjiri. Ayakwanisa kuri. So number 2 wetu Sekuru Murambwe. Sekuru Murambwe. And uyakwa like intaikwanisa kuse like imiti. Ukuthi ungabuya umtshela ukuthi hayi mina ngibula lokhu kumbe ngibula lokhu kumbe lento nje enzakala uyakwazi ukuthi exact umuntu ahambe udingela wena. Lokho kwama inkatho lokomatari hayi ngani ngaso professional abanyanye kuruwa matari asi pavanenge vachibatsira munhu vanokwanisa kutomuudza futi kuti unoziva kuti pane zvakadai zvikuitika but isusu strength yavo tinoti haisi ikoko iri pakubatsira kupedza problem yemunhu. So hayi number 2 wetu weakness yavo sekuru avo kwete kutaura kutaura vanotaura havo asi ndingati inini dambudziko ravo hombe. He's someone who takes his time. Ndingati weakness because vazhinji pavanovabata ndingachida kuti zvinhu dai zvatiitwa izvozvi ndimunhu anoda perfect things. So he takes his time. Zvototi dzimwe nguva vazukuru vanenge vakutotinetsa kuti sekuru ava mati vanobatsira, sekuru ava variko. Ndo pane dambudziko ravo iro asi kana vabatsira vanobatsira. So hayi kana nxa singanika iinumber zikasekuru Murambwe just know ukuthi uyathatha isikhathi sakhe la ube patient. You have to be patient. But at the same time haikona kubva wagara wachiti kuti tanzi vanononoka. Ramba wakavaisa pressure. Vanoda that pressure. Pressure vanoida. Tazoenda pamusoro mutunga dzose cream yacho. Rekedza tichake takupai video tisati takuudzai kuti munhu wacho ndiani. Pa number 1 pana Sekuru Ngwe. Shiri. Handidi kunyanya kutaura
nezvemutupo iwoyo unonyadzisira so sekuru hungwe macomplaints mashoma mashoma varipo hongu vanotaura kuti ini zvangu hazvisati zvaita zvangu handina kubatsirika but tichikombeya neruzhinji tingati vanobata basa sekuru hungwe uya into zakhe uyazenza zibe tarani uyazenza ziphele sibile ebe sure ukuthi uzwisisekile wancediseka uyakwanisa yikho engu number 1 ndo vari panumber 1 asi sekuru hungwe weakness yavo i1 vazhinji vanotifonera pavanoenda kumatare papi vanoti vavanoshanda navo mumwe akati nditengerwo fodya ichimbotenga hari vanonetsanetsa musazoti ripote munotiurayisa asi basa here vanogona sekuru hungwe tingati is almost an all rounder vanobatsira vanhu pamafoni ndo strength 15 amadzimai dziva vatataura vaya vanokwanisa kubatsira vanhu pamafoni nyange uri kure sei vanokwanisa kukubatsira then matambudziko havanyanye kudhira nekuti iri chete midzimu vanosvitsa kumanjuzuku vanorova vanoita zvakawanda ndosaka tavaisa panhamba number 1 so sekuru hungwe uyaenza konke almost konke yikho number 1 konke nxa ufuna amadlozi ukwenza almost konke uyayenza and uperfect entweni zakhe uyayenza konke eze la umbuzo ongakuzwisisiyo umuntu nje okhululekileyo but hayi into zakhe yazenza chimwe zvese tingade kukuzivisa imwe reZimbabwe mukaona paya patinoita ma-interviews vazhinji vanonyanya kugona kutaura sasekuru vamwe so vatakaita akubatsira kwacho 0 so hayi lingasoli saka tinoda kuti makorokoto makuru kuna sekuru hungwe vazviita sifuna ukuthi amhlophe congratulations exactly to those even like bonke ama-top 10 sithanda ukubonga kakhulu ngoba sisebenzele labo kahle labantu nobade kusiba lama-complaints but sibonga kakhulu plus pane vamwe vatisina kutaura nezvavo vanasekuru nanambuya nemadzimai nemadzibaba vatisina kutaura nezvavo vamwe vacho period yacho vave kumashure uko tangotarisa hedu kubva last year iyoyi yapera gore rapera iyi asi kune vamwe zvekare vari kumashure uko vanokwanisa kuita sei kubatsira tine vamwe sekuru vainzi sekuru chiyokoto vakatisiya zvakare ndiye mumwe aigona asi pakurombesapo vaimiramira futi so tine itop 10 yetu kadikangele kakhulu ku-2020 hayi kulabanye ababekhona before like kudala but hayi le nyika 2020 ngabantu esisebenzela ku-2020 kahle sabona ukuthi into zethu zonke zihambe kahle so siyabonga kakhulu ukuthi kade lilathi from i-program eqalisa up to now tichaendera mberi ende pane vamwe vanhu vatisina kuburitsa ipapa vanogona asi nyaya yenguva yatakavaburitsa vacho havasati vatipa mukana wekuti tinyasoona kuti vari kurova kusvika papi chaiko saka mune Zimbabwe tinokukurudzirai senguva dzese kusubscribe kuDrumas Media. Remember, Drumas Media taking you to another level. It's bye for now.